maswera sei? Hatitiri right makadiwa ino. Right. Kuti ungoona vanhu vari kuratidza kushushikana nekushushikana ka chii kundingonzwa vanhu vari kungoti afa chii chikuitika? Kutaura kudai pandiri panhasi kutombogadzikana kungochema chete. Charwadza ndechekuti afa akasiya tuvana tudiki twakadai. Tudiki ndiro chete zvinongorwadza izvozvo. But inini chaita kuti ndiuye kuzobvunza ndiyo nyaya yekuitika kuti vanhu vese vari kungoti afa but handisi kuziva, hapana kana Vana ambotaura zita kana kuti ndizive kana age kana kuti chii. Ndiani afa iyo? Mudhara ndati asiya vana vadiki kudai vari varunguka chete zvinongozosiyana. Inini zvangu munhu mutema handingakwanisi kutenga mukaka wekuti ndiapa oza niko afa. Ndiani afa? Zita rake anonzi ndiani afa? Makonzo ane zita here nemudhara. Makonzo ana zita afa akasiya tuvana tudiki. Saka ngoise ndozva mukutaura vanhu vemurari munomumese kuti makonzo avo ndava mukutaura kuti afa. Ndara makonzo aya anga itoripo 15 apo makonzo atozikana. Maine. Musadaro imi. Chiko mukuru wamutoriro hinda vanhu muri kupedzera time. Chisarai makadaro. Taneta. Aiwa mutiite serious next time. Musatidedzere nyaya dzakadai. Zvichai kuzotora news. Moya muchitiudza kuti makonzo afa ndokuti aseko. Afa kadai.